Hello shamwari dzangu, mhoroi. Ndinovimba kuti muri kufara nekudzidza zvakawanda pano paMama Shona Show. Kumba ikoko muri kudzidzisawo vamwe zvamuri kudzidza pano, handiti? Nekuti ini saMama Shona ndinogara ndichiti kudzidza hakuperi. Learning never ends. Very good shamwari dzangu. Vhiki rino toda kudzidza mutswara mutsva. Handiti? Unoti mangwanani marara sei? Nechirungu tiri kuti good morning, how did you sleep? Handiti? Mangwanani iShona. Good morning chirungu. Marara sei iShona. How did you sleep chirungu. Ngatiitei tese. Very good shamwari dzangu. Ndoda kuziva kuti kana tichiti mangwanani inguvai dzatinenge tichitaura kudaro. Very good. Inguva dzatinenge tichangomuka. When we say good morning, it's the time that we wake up. Handiti? Repeat after me. Good morning, grandfather. Nechishona tiri kuti chi? Mamuka sei sekuru. Mamuka sei sekuru. Good morning, grandmother. Nechishona mamuka sei ambuya. Mamuka sei ambuya. Very good shamwari dzangu. Uyu ndiyo mutsara wedu wevhiki rino iri. Until next time my friends, bye bye.